sei. Wona Wana kumpondele. Mwenza uphele lisina kushedzerwa nyaya dzenzo kupondana panapa. Ha? Munodii kuti ndimbofambira nyaya dzokufara? Ndinokutoregera tete wangu. Rwechi. Unondikumbira. Asi zvinongondibatoso. Wakandi murume mukuru chokwadi kuda kupunza imbe yemwana. Aiwa. Ndakabva ndatirega ndigadzirise. Amanisha. Asi atete ndazvinzi. Amanisha. Ndamukadzi mukuru ndofanira kuzvi. Waida kuponda murume. Waida kuponda murume here? Zvawakaita izvikeshi. Azviitwi izvi. Asi tete uruzvinzwa? muri munhu mudzimai munoziva rumwe anoshatirisa. Nyakudai vakati hasha dzako dzisvike pakadai. Uruzvinzwa? Unofanira kuzvidzora semunhu womukadzi. Mama! Chini kwazvikuitike? Mama! Urumukadzi warudziwe. Oti uyo ari pano ane mimba, uyu pano ari kurowa mukadzi. Chizvezvezvo. Haugona kuita zvinhu zvino hunhu pamusha pana makaita sei panapa? Muri kugara upenyu hwakaita sei imi? Haugona kudzidzisa vana zvakanaka iwe? Kuindapinda papi futi tete? Muri kugara muchingopondana pano. Handisi? Vana vachiona muchirwa, vana vachiona. Iye zvino zvavakungofungidzira kuti kurwa zvinhu zviri normal. Mkwasha. Iyo. Handisi mkwasha wako, uruzvinzwa? Okay. Vamini, pana pamusha pangu. Ine mapara mosha yakurwa mwana wangu. Mosha? Yes. Mosha hey. I discipline my wife as I please. You discipline which is with Annie. Who are you to here? Eh? That's not disciplining. Urunzwa? Imbabai. Ziva if you grow on him can't when you are it. Not to talk about my business, okay? That is beside the point. Those are the Andy Panda Jotara, Sewarumi, and the Uma Prisa. Oh, I'm not trying to sing Zafuzanica. I'm not trying to sing Zafuzanica. No. This will gain some Prisa. Nyama Prisa and Jagger and Diro in my Pondo Pondera May Annie, why you pin Ranya Joanna. And then doing Gadita Rani, some of the Andy Panda Jotara men to men. Naramanja discreet issues. At discreet issues. Oh, the cats wangu. Ah, okay. In the room. Anisha, hande gumba. Mukwasha, mali magara pasi tetauri abajuni. Imbo mira izvozvo mamza tisikuita izvozvo anditi ya. Nai baba munini. Koma ndikusvikonditeerera wenini. Ndapota zvangu ine atete yako. Dai manditeerera woka. Gare pasi titauri. Who the hell are you actually? That's the problem with this family. Too many relatives, you know, nyuka from nowhere. And you go zero moms. Iwe. Wakajezwa ikona. Wakajezwa kai. Uruzvinzwa. Rega ndikutorere manje. Ini ndini sitetere musha muno. Uruzvinzwa ka? Zvino ini ndinokumamisa shamani. For information that ndinokumamisa. Wazvinzwa ka? Uruzvinzwa. Kumamisa ini. Yes. Do you know who I am? Do you know who my father is? Andira basa la baba wako asikutoti zvauri kuti zvinhu zvatakukumamisira wewe. Wazvinzwa? Kushaya respect mawakala uda kutonga musha unoti. Ava ndamaika vandi baba. Uri chii wewe? Ini nanditete bhiga lako satwanya ndiziya mushi. Wazvinzwa ka? Uri mashanga musha unoti. Hautanangarire musha unoti ndiripo ini. Right. Iwe, hure! Iwe baba Julia. Let me tell you. Inini hure? Mumushama ngoni za hure wewe. Black. Iwe.
ndinokuuraya neblack belt rako iroro ndinokuuraya neblack belt rako iroro nyararai nyararai ndokuuraya anondozohure iwe ndokurova zvinzwaka sora akazara mvura ukundikwadza kuda sei zvaonaona muzukuru wangu iwo anonzwa sei zvinoda kukupedzera wazvinzwa ndakukutora dzakadzi tinorwira nesu women are partners uri kuzvinzwa nyararai shetapo Chicha muri kukombera babo. Nyararai, ndakupedzerana naye. Uda kuderera pana baba. Uri mashanga mushaone wewe. Mama. Iwe. Udai mama. Ndati uchandisiya. Uda kupedzerana. Zokwana please. Vakutura. Varova varusha. Zvakwanda kani tete ndakumbira tete. Ndokuita ameni wewe. Wanzwa ndokuita nyararai ava shut up. Chicha muri kutaura ipapo. Ndomuuraya. Hai baba. Unoita sei baba? Iwe. My Anisha, my wife. Ndrunya, I'm sorry. I really mean it this time. Maybe we should go to that counseling thing that you always talk about. Baba, ndikukumbira uregerero baba. Pamusoro pemashoko angu andashandisa asina kunaka kwamuri. It's just that zvisinei ndasingafaniri kupindira munyaya dzenyu nehama yenyu. Uri kuzvinzwa kavanzvadzi ndizvozvo. Aiwa tinogamuchira muramo. Aiwa mashoko ako akanaka chaizvo handiti, asi isu taakutarisirawo mabasa akanaka kubva kwauri iwewe handiti ka? Handidi kuona futi uchisumudza ruoko rwako tete matanga daro here. I promise tete. I promise isha. Ndisuda kupinzwa mu WWF emanipinza ifuti yeisha. Kuiona kuti izvozvo kusora muchita dhudhu izvi zvakanaka zvinobatsirei? Zvine basa chishanda chibhakira chibatsirei ichi hachina zvachinotonga baichi. hazvina zvinombobatsira mufungo. Nenyoka regai kandikumbire regerero ikakakumuramo nesimba randashandisa naika haisi nzira yakanaka nekuti tingabe tinosova maproblems nayo. Zvatiri saizvozvi so taamhuri imwe chete tinofanira kunge tichirwirana tichibatsirana panetsa tichigadzirisana. Ndizvozvo kamuroora zvigamuchira. Ndine chikumbiro kana muchitendera nazvo. Aiwa, you can go ahead, ndachikumbirawo ndachida kusiya mai Junior. Kuvasiya? Zvaita sei? Kuti ndinotora tete vekwedu. Alright. Kuti vauye kuti tigone kugadzirisa nyaya iyi. Aiwa, izvo zvakanaka. Uchiona masa ndo mashoko anotaura munhu anobva kune vanhu. Usadaro masamana. Iyo rinokwa. Zvinowanika kani imhepo inosumuka. Imwe nzvimbo. Imwe nzvimbo chimwe zvinyarara tisiyana nazvovanzvadzi. Aiwa, number 1 ide yako mukwazi wangu. Aiwa, vanochandogarisana zvakanaka. Zvaperawo kana asikana. Imhepo inovhuvhuta. Favorite mukwasa. Amhepo unogara zvakanaka kana maenda handiteka nemwanangu. Garisana zvakanaka nezvatinoda muchivhakachira nawo moyo muchita kwendawo kwaateteka. Kakandoya ndouraya huku kanai. Unoyarimi kodai matsa? Tinoya.
will you ever forgive me? I guess we can try and rebuild what we had initially, you know. When we really got along and we had fun, actual fun, and not this fake Instagram life of believing of late. Yeah. It's just... The truth is, my business has been failing lately. And I guess I took out my frustrations on you. But we're supposed to be partners, isn't it? I know. In everything. I know. I mean, I could help out with the business. I am not just a pretty face, I've got brains as well. Yeah. I remember I was on my way to university when we happened. Why don't you go back to university and get your degree? And we'll take care of Junior. And you? We'll make a plan. We must make a plan. What? No, nothing. It's just that for a moment there, I caught a glimpse of the old Matsu. Just a glimpse, but it was there. You know, the old Matsu, the guy that I actually fell in love with. And I could actually kiss you right now, but yeah. In your father's house. I said I could, but yeah. I guess, yeah, we'll work out something. Yeah. That comes in a bit. See you soon, baby. Okay.